Mangwanani akanaka wakomana. Handi munoona zvinhu zvatiri kuita izvi hakusi kuti tiri kunakidzwa nazvo, asi kuti chiri kutiitisa zvinhu zvese izvi kana kuti ngatinomacha musi wa31 ngatizoda varume inzara. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka mukati umu, vanhu varumwa nenzara. Chokwadi ngatiitei tione kupfuura, nguva ipfuure tironge zvimwe. Nyika haizi yomunhu mumwe chete, nyika ndeyevanhu vose. Ngatironge zvinhu zvedu tichiziva kuti kwatakabva kure vakomana, takabva kure, zvinhu zvinenge zvichingonetsa. Munoona kana tiri kusapota bhora, munhu kana abata akapuwa red card narefuri, ngarege kurambirira, anongobuda akapoiswa umwe. Zvino kana achiti haiwa kana ndabata haiwa haisi mhosva, regai tingotamba takadaro, iwe ukuku hausi kurigona kuti bhora racho mutambo iwoyo ungaende mberi here. Saka isusu tiri kuti pane vari kusapota kuti ngazirambe zviripo narini narini, kusapota kwemunhu anenge achidya, kusapota kwemunhu akaguta, uye kusapota kwemunhu asingazivi chinonzi gutsa ruzhinji, kusapota kwemunhu asingazivi kwatakabva nechinhu ichi. Chinhu ichi ndechekare ende chine makuva pasi. Pane vanhu vakatofa nenyaya yechinhu ichi chekutonga Zimbabwe ichi. Isusu pakafiwa pese munhu aifa akapfumba chibhakera mudenga achiti pamberi nehondo. Kureva kuti nanhasi hondo yacho haina kupera nokuti hatina kusununguka. Saka isi tiri kuti vakomana kapana ari kumbonzi akaipapa, asi kana wakoniwa parwendo rwatine tichiinda, suduruka umwe apinde pachinzvimbo ichocho. Uye hazvina hasha, hazvina chokuti mandisidudzirei kana chiri kuitika ndechekuti tiri kuda ndima inofamba. Kana iwe usingagoni kusakura mukangarabwe, rega vane zvimapadza zvinosakura mukangarabwe asakure. Kwete kuti unongoramba uchingokwenga kwenga iwe hauna chauri kusakura. Haiwa, hapana ndima ingazomboita ende chikafu chingatozonetsa. Saka kukurumidza kudonhedzera pasi kuri nani pane kuitira kuti vanhu voti hanzi totoimba tozodai, kunge zvinonzi varume hatinzwisani. Asi kana taiva tose kuhondo tofanirwa kuteererana, kana taiva tose pamutambo wakapfuura tofanirwa kuteererana. Ukaona munhu achiramba kuteerera zviri kutaurwa nevamwe aive navo, kureva kuti musoro bandamba haasi kuda kuteerera makomrades nemhaka yei. Nokuti isusu techiti chamari apa wakutokoniwa apa, ngatirai apa bvuma kudzorwa, bvuma kudzorwa nevamwe, kwete kuita zvekuimbirwa. Kuimbirwa kureva kuti wakuramba kuteerera vamwe vawaiva navo. Nokuti kana taiva tese kuhondo chinonetsa chii? Kana umwe akati aiwa chamari apa hapana kumira zvakanaka, iwo bvuma kuti hapana kumira zvakanaka, zvinhu zvonaka. Zvino kana takuita zvekutandanisana nezvekudaidai munoti zvichiri zvinhu izvozvo, hazvichiri zvinhu. Isusu musi wa31 iwoyoyo, whether you like it or not, kunongomatwa nyika ndeyedu, nyika ndeyedu iyi, haizi yemunhu umwe chete, ndeyedu. Avo vari kutsigira kuti hamumachi makazodai hakuguta. Munhu kana uine nzara unoita zvinoita kuti zvisunungure vanhu vose, kwete kuti unongoda zvinonakira iwe bedzi, igoita nyika here inongonakira munhu one. Hakwete varume, isusu hatichadi zvisina basa izvo zvezvo. Kana munhu achiona kuti hazviti, ngangobva kuuya umwe, ivo vane chivenga vacho havazivane. Ko vese nyangwe isu titori vanhu, nyangwe ani munhu, hakuna munhu anoti ndinogona. Unogona iwe waitwa zvekupuwa chigaro ichocho. Hazvisi zvigaro zvekuchikoro zvekuti ndine dhigirii racho, dhigirii rekuita sei. Hakuna. Indiri kuti varume ngatitoshingai, ngatiitei mananda. Hakusina kusiri kufa nekuti tese tangova nenhamo.